Know kuti dzimwe nguva mukati megore umu takambopenga, takambopenga, dzakambobuda zvekuti Satani paida kutiparadza, Mwari vakabvumidza kupenga kwedu kuti kutibatsire. Yes, I know kuti haasi Mwari akapa David zano rekupenga, but Mwari wakangoregerera zvakadaro. Mbiri kuna Jehovha. Pawakapenga, Mwari wakangokubatsira uchingopenga. Taipenga mukati megore. Kana uchida kuona kuti wadzadza tacha, tarisa zvawanga wakuda kuita kumudzimai wako, wozva dzadza tacha. Tarisa zvawanga uda kuita kubasa, tarisa zvawanga uda kuita kumusikana webasa, tarisa zvawanga uda kuita nemari dzaMwari, tarisa zvawanga uda kuita kuconstituency yawakanzi ndiwe MP ikoko. Dzakanga dzatacha, but Jehovha ngaatendwe nokuti kunyange dzatacha, Mwari wedu anotiprotecta. Haana kutarisa kuti David wakupretenda sekupenga, ini Jehovha ndiripo. Imwe nguva tinopretenda semapenzi, kwete kuti tiri kupretenda, but pane pamwe pazinotobuda chaiko. Handifungi kuti dzaa dziripo musi uya pawakapopota zvakadaro zvekuti wakarasa nechimiro, dzaa dzabuda. Handifungi wanga uchinadzo pawakabuda pakati peusiku usina kupfeka uchienda kumaraini, dzadzisina kukwana. Jehovha wakakuchengeta ukadzoka. Mbiri kuna Jehovha. Why? Because ndiMwari anochengeta mapenzi ake. Kana rikadzana, denga rinongopururudza. Mwari aigona kumusiya akati, "Zvawainda kwana Gathi, munopedzerana ikoko," but Jehovha akamuchengeta. Yes, I love Jesus because Mwari anochengeta vanhu, kunyange nemapenzi anochengetwa. Kune mapenzi echirume akachengetwa mukati megore rapfuura, kune mapenzi echikadzi akachengetwa mukati megore rapfuura, kune mapenzi emayouth akachengetwa mukati megore rapfuura, kune mapenzi emawidow akachengetwa mugore rapfuura, kune mapenzi eamo ndikutaura, mapenzi maCEO, mapenzi akachengetwa. Mwari wakachengeta masoja mapenzi mukati megore rapfuura, madoctors mapenzi mukati megore rapfuura. Mwari akakuchengetai. Mbiri kuna Mwari, because Mwari haana kuti ndokurega, akati ndinongofudza, ndendiri kurangu, kana dzazodzoka pamwe achandidaidza. Mwari wakatichengeta, vanhu vaMwari. Kana pane chinhu chandinoziva uye chandakadzidza, ndechekuti hakuna munhu asingapengi. Tine nguva chete. Imwe nguva tinopengera kumaraini, but imwe nguva topengera mumba. Zvongoenderana nekuti kana muri mumba, risiri benzi nderipi, because umwe ari kuti ari kupenga, pamwe ndiye anenge akutopenga. Mwari anobata pfungwa dzedu. Waisapenga seiko iwe warashigwa nemurume, dzakamboenda, ukasara usina kana pfungwa, dzainda dzabuda, but Jehovha wakakuchengeta. Saka tati nhasi mbiri kuna Mwari, mbiri kuna Jehovha nezvavakaita.